Tinotenda. Yabana. Marizao zari. Marizao zati makavhara imeni. Ani makavhara? Ura marizao dzekuchikoro. Ndipe marizao. Ndidi nawo. Uri kudini? Data ndidi nawo. Unopengere wewe? Andopendi. Audine marizao ziyo? Nurwara? Andirwari. Uri mwana wani wewe? Motarisa kuti ndite kudini baba. Unopengere wewe? Andopendi baba. Ndari marizao dzari ipi? Ndidi nawo. Wauda zonichaira ndika. Ndanduda marizao spane wewe. Ndinotira marizao. Andi makaramba ne Inini? Marizao zangu inini? Rini? Nezuru. Iwe ndoenda kuchikoro reni. Andi paipai makanzi na mama ndipe marizao zenyu muchibva chipatara makaramba. No. Tupano. Singopindirane zvonitaura.